wanga anorwara nepfungwa. Saka musikana ndikamuchena norasa marara kunze kugomba. Mwana uya akasunga somurwere akangosungwa nevazhandanda akuisa pavhuranda ndikati ai budzi dzingaa dzinobva dzateura mapureti ese akarasika dzinopwanya mapureti angu uenda norasa kugomba kuseri. Saka mwana uya akasunguruka muzukuru wangu ndobva anoenda kufenzi yamai atikangoganira naye zvatikange tapana nepamura. Saka mwana akasvika kubva anorasa derera amai vadistance 4 panomutu kugomba kuya tikokwanuka. Saka amai vakatanga kushedzera vakati zvoni wanhu wese uyai muone muroyi wangu endazomubata nhasi. Mungazoniti ndinopenga, handipengi. Uyai muone muroyi endazomuwana nhasi. Ndamubata nechisero chino mushonga. Wanhu wese uyai muone mushonga noderere. Hapana ngano chisero mwana ngani ndikamupa pakazoka chipepa katerekechi panga ndakajurira manharazi. Amai, mazvinzwaire zvitaura navo ndazvinzwa changamira asi mashoko yavari kutaura kuti ndakashedzera ina nokushedzera nekudaro. makati kudii? Ndakati wanhu wewe uyaimuonewo zvandaona pano. Ndanditi mutoreti dzanga dziri 12 o'clock dzeusiku. Ndatori nemurungu ndichitori kutoeredza zvinhu zvakaya kuraswa na 12 o'clock dzeusiku. 12 dzeusiku. Dzeusiku. 12 dzeusiku. Dzeusiku. Ndashedzera kudaro pamba pedu panga pane wana waitamba wainohwa wani kuridza uredhiyo. Wanhu wakabva ino vamwe wanhu wakabva wauya wabva watosvika. Amai apa ndakadaidzira kudaro ina handina kudaidza ndichiti ndawana muroyi wangu. Tati uyaiyomuona handisi kuziva kuti ndiani akanda zvinhu handiti zvadaro manje wanhu wauya kunoona ndobva wakati derere harisiri rega rine zvinhu zvimwe zviripo. Amai apa wakauya vachiti ndini ndauya kunokanda handina muromo wandakaaafuti ndakabva ndatokuda kuenda kumba kwangu. Handina mamwe mashoko andakataura. Manga mune type 4 yemushonga pamadzinde ederere pawakauya kunokanda mausiku. Mimwe yacho yange yakaita ngengeni mataundi zveblack soap, nemimwe yacho midzi, nemumwe wacho wanga wakaita kumenywa so wanga wakaita kuchena mukati, nemumwe wacho wanga wakaita brown soap kuratidza kuti wakaita kunosesurwa makwati wanga wakasanganiswa. Maona inini usiku kunze kwakazochena makazodzorerai panzvimbo munyatsobata shuwa kuti kunze takaona usiku zvezve mushonga ichokwadi changamira handina kuenda ndega. Iwe ndiri pakrawo handabva pakrawo 1 kuma9 ndakati inini handina kunzwisa zvavanatsokana handeimonoonawo zvandakaona mausiku. Ndobva taenda tasvika panzvimbo wabva taazvishuwa irasirerererega taisemo nezviripo. Ndobva ndatinde taseswa nzine wandoendai komiti. Ini ndakabva ndaenda kukomiti. Komiti yakati amai avo akatouya kune mhangaranhau yavo kumanheru kuratidza kuti tiri kutotongwa chinhasi. Saka komiti yavo yakunoona chokwadi wakagutsikana wachona zviripo mufana wawane mwana aendawo akatoti zvimwe zvacho ndipei. Ndobva tatenda kunotongwa ndobva yawira kuna amai awa ndaamai womukadzi munyina wangu akaroorwa nemurume wangu. Komiti yacho iwera Komiti ngawe ino komiti ere ndavakupada komiti edai ndaasaurawo avachitenya Hatina ukama. Pamusoro taka usiku kuma past 12 ndakanokerwa kumba kwangu namai vachitinda nangu uroi. Ndakati mwana wangu uroi ndimbaita sei? Zvikanzi zvaneti namai vowe ndatikuwira. Ndachitana derere kumba kwangu kuchibika kumba kwangu. Saka ndatuma mwana aenda kunorasa dererera ndatotisera. Mbakwe kune fence avanogara mufence avanogara mhiri yacho. Saka mwana uya aenda kunokanda aenda kokanda ikoko. Ndopatakati idzi nguva hadziite idzi. Nyaya inoti taura kuseni tonoona zvinhu zvechinengwani tonoona derere ramakanda kuseni. Saka takabva tauya takatorwawo naamai ava takataura nyaya yakatoripotwa kudhara naamai ava. Ndobva taenda tasvika mufenzi memwe yezveshuwa
vationa paine magunede nezvinenge zvitambo zveblack nezvinenge zvimhodzi zvisina mhodzi mukati zvewaiti nezvimwewo zvimidzi sezvomunhu asi isu chatakakwanisa kutaura ndechekuti isusu hatisi maprofita hatisi n'anga hatikwanise kuregura zvinhu zvatimushonge matunga ekomiti makaona chechi taura chokwadi mambo isusu hatina maziso emwe ekuti tonoti mushonga asi zvinhu zvanga zvakasangana isusu mumubvunzo makaona derere rakanga rirekwezi asi kumotokori mushonga zvazviri zvimidzimidzi nezvitambo nezvimhodzi tine mushonga handizi makura kaito mushonga hamuzi taurai chokwadi musatya zvanobasa izvo zviro zvadodozvi musatya taurai chokwadi pamusoro imambo muchishona chedu tichigara shizha mushonga uswa mushonga ndatokupindura saka chizha mukaona aiwa munopindura derere rinoresera ranga riri derere gare gare anga siri derere changamiri anga ari madzinda anga akaita derere mubva pasi riri zvine midzi nezvitambo-tambo nezvimidzi-midzi nezvimhodzi-mhodzi midzimidzi yeipi ndodzura herere rechipudzi utati muti varikutyika kutaura kuti taurai mai mawaisa kuchotauka sabhukwaro sabukwasara vatinakabatikana neweche saka imi midzi matumwa sabhuko injani ngano agumbu zvavakutumai nazvo zvavazokutaura kwete zvino nokuti imi muri chapupu chevhile shizha makaona inini zvandatumwa nagumbo ndezvekuti amai ava kana vakada kuti hausi mushonga isusu sedare tinoti mushonga nekuti nguva hakuna anobika sadza nakozosi ndo zvanenge chida chete ava amai ava musaasezve vakakwira dare vakatangira munhu asi mushonga amai hanzi mushonga ai ndiri kuramba nazvo irire zvishuwa mwana Ndinovakarira sanguva amai hausi mushonga makarasa nguva mwana unokanonasa mushonga derere nguva izvazvo tova kuma7 tava tikatononoka kuma7 tikanonoka mati7 komiti ngekuna mai tokai amai amira agumbu ndipeitai tikofokurokodze usiku amai avakauya kuma kwenguva tikofokurokodze usiku tikati hatikwanise kuuya nguva yacho haisipidi toya pakachena rini 7 o'clock mozosumuka kuenda kumba kuvava na12 panguva yese yemamudu kushedzera kwakaita amai anhu akazomba ndizina wakazoshedzera zvekuma12 kwachena saka ndoba ndakazosheedzana pamusoro paiyo amai ava pamba paamai ava panosecurity ende pane dzimba dzakawanda ndanzwa amai ava achitidza avaiva mukadzina wavo iye mwana bayasiri kudwa zvakanaka akatoziva kunotaya fenzi mumba momukadzina wenyu muchitema derere nezvimushonga-shonga zvokunozokanda natikofokodza usiku pamusoro pezvendimba yozobhadhara ngechakatsuro kombomu akati amaiinenyaya ikomiti yanosona komiti inogara nevhileji vhileji yotowana sabu sabu kana ati mushonga nyangwe makaripota zvinodatanga muzvibhedhleya zvinosiyana vanhu vakuti mushonga indikune nyaya pamusoro imama inini hanguva ini handizobvunzana dzatikoza amugume ende amukofaotaira mhosva pamusoro imama ava vana vako pataimu yandikaenda kushedzera kwaamai ako zvinhu zvakaitika chiri kuchena handiti saka inini mushure mukubika kwandakaita derereka dzanga kuchiri kwachena ava manje pawakazoramba kutuka kwaamai amai vakatuka zvokumatofu handiti ndopawakashedzera nyaya yaofuta haisitanga nhasi kutukwa kwamaitwa maingotukwa chete pasina chatatu pamusoro echakao iyi nyaya imhaka ndida kuti ndipindure mubvunzo wangu kuti ava vaingotuka here chete pasina patadzwa patadzwa nekuti panga paripo patadzwa nekuti mwana wandakatuma murwere wofungwa akabva nonorasa mamira kwemi chakakutadzisai kuti musumuke muende pamba paamai avo munopfugama muchikumbira ruregerero kutadzwa kwaitwa chii
ava mai vakashedzera changami pamusoro ava mai vakashedzera ndizvo washedzera hawana kuzoramba wari paground wakabva waenda mukomana wavo vanogara naye wanoshanda imomo anoti wakorwa akabva aramba ari pachikundituka ndati munhu ari kutuka nechigumbu handiti ndarikonzeresa kana kuti mhuri yangu yakonzeresa shuwa ichokwadi munhu akaonawo chinhu anotya imimi takakutadzisai maziva kuti shuwa ndimatuma mwana azoisa pasiripo dai makaenda akakusomutuga murumuri pavo ndichikumbira ndaiwa ndatuma mwana but mwana ndiye azoita zvisirizvo pamusoro changamiri inyaya yekuti ndizorega kunopinda mukati amai ava nditaure navo mwana wangu Joshua akarohwa imomo mataudzana navo nechikonzero chokuda kuti paparwa mhosva kune vanhu vokuti amai madyisa mumunda momunhu andisingawirirani naye hamugoni here kunokumbira ruregerero kwaari nokuda kuti hatiwirirani imipo zvenyu zvakakanganisira munhu ruregerero acho rwakaziva ndichibva ndaenda kuno komiti iyi nokuti komiti yemashure macho wakanga chinotangwa chii kutsvaga komiti kuenda kumudzi pamune mapesana namatadziro ndakaona kuti ndipinde mufenzi manje ndobva ndanzi ndatadza futi so kumashure kwenyaya yakatobvira kurefu nyaya nokuti mwana wanga akarohwa musha imomo saka nyaya saka amai avo nguva refu chaizvo uyu musikana akatomboya akanditi gogo sei mukuramba muchitukana amai nyaruka ikati ine handizitomboatuka mberi kondawatuka papi iwanondonogara chimbondituka nofunga Toshiba akauya kana mwana andokura chatoshiba anotoziva akauya Toshiba akutagadziswa Toshiba amai vakaramba vasikakati vachingondituka ndiyamutore mwana wenyu muri hule makafanira mwana hule asi ndimamakuradari ndinekapinda sininda vanati mushonga zvishonga uri mushonga chamarongo uri mushonga ati anjeno yango uri mushonga wakaone zvinhu zvacho zviri kutaura zvachona ndakaona ndakaita kuona ndadingo kutakura tikazononga kutomanana kachona sindotoka katakaona sezvenyu saka imimi kutishia iwe kutishisa ndikuona hapana dei andiona derere wakadhura takamaiwa nomukomana wamazuva izvi madi kuti vatore zvinotera ava wariko komite chakatozvukanika watozvura futi vamaivaenaa auzi mushonga wechangamiri katiwazvimatambo tambo zvazvo suna kwanga hapana mitambo zvakazvizvi madhirauzi changamiri pamusoro izvozvo handiwo ndovakavanaimitimirezewo mundu uzoresha yotori saka inondudza kuti iderere ripi ravaisunga amaya harizi derere zvitambo sakulaituku enda pawindo kunatsoona ndida kuti taurikanawo murume ava achitora mukadzi uyu akabva abuda naye munharaunda hamene wavanogara ava mai vakunokwa vaipota vachinotuka mai ava kusvikira mai ava vakazonya vakataura kuti ndozvokuitika vachitoda kupira dai tokatati pane ndofunga kana 2 years muswe tikataiwa mai makagarisana zvimwe zvinhu zvoda tomutange mataurirana musati makutora nzira yei yendari ndobva ndabva kumba kwamai ava ndobva ndaenda kumba kwamai ava ndobva ndatotaura navo kuti amai imimi munhu akatora murume wenyu mwana wamai ava ava mai vamuri kutuka havana mamhosva saka ndapedza kukumbura navo nyaya idzodzo ndakatofungisa zvaita se zvagadzika saka ndangotaurawo izvozvo kuti dare ndizive kuti nauyidza dzina kutanga pa dzine nguva kumashoko kusvika paderere ngatofokoro kukumba kwova kusina kumba here ndokurasira derere pane gadzimira napo vanhu vese vane matakira ndanyaya andizvo aya ndomatakira yakaita asi ndoto vanhu vanzwisisana makaona ndeno nyama saamai kana amai vazokanganisa vanoramba uri amai havasi amai saamai idrawo havangaduvirawo mwana wava zvinhuka zvizowaneza amai makwira ine mwana wabara ndakona mosvaya sandongoti nebekumba nokuti hapana nomuripisa imi hani mamananga waro ine handata kutomuripisa ndakona mosva
handakuna mhosva wazonga musikana chibarika rako hazvinei hazvinei amai makaroorwa kai kuindia nini garai zvakanaka